Cymplex music. Makafeli, bang bang. The original Kudhara Dhara. Life come with design, sanction, pass a van, attention, got it already. Action, the banner, woman, sanction, I pass in a mass sanction, the proper education, the sun is in one, she never proper function, Sakandati. My sanctions will be my yazi, no quacher, I'm muto yazi, my graduate, my shinji, I'm a friend, I'm muto nazi, my way back over Gazopin, that she canas, Funga, Kudhara, when you have a fair in it, Kanakora, Quacho, Tangor, I'm saying a berry, Namakana, it is at a Tangor, I'm very weary, Handitended, Nikayana for my weary. Mufunge Kudhara upenyu hwevamufere nende kana kora chako tangoro vamusenga bere nyangwe kana riri sadza tangoro vamwere were handitenderere nyika yenda kumawere mutauni masawanikwa mavenda maprofita nemamani chenja kwini vaenda hatisiya zvakabhenda nemasanctions tiri padenja kwangusina covid kwangusina matogeti kwangusina mabhuka taisaziva chinonzi pova taibuda dzedu budget nutu taizora nageti 50 cent yaitenga huku mayogati mufunge wokudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora kwacho taingorova musenga bere nyangwe kana iri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere mufunge kudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora chako taingorova musenga bere nyangwe kana iri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere design my sanction pass a van attention got it already action tibane woman sanction I pass in my sanction trip up education zisa nezinwa zvine proper function saka ndati my sanctions uri mayazi ndokugwejera muto yazi my graduate machinji ama venda muto nazi vamwe vacho vakazopinda chikanazi mufunge wokudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora kwacho taingorova musenga bere nyangwe kana iri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere mufunge kudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora chako taingorova musenga bere nyangwe kana riri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere mutauni masawanikwa mavenda maprofita nemamani chenja kwini vaenda hatisiya zvakabhenda nemasanctions tiri padenja kwangusina covid kwangusina matogeti kwangusina mabhuka taisaziva chinonzi pova taibuda dzedu budget nutu taizora nageti 50 cent yaitenga huku mayogati mufunge wokudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora kwacho taingorova musenga bere nyangwe kana iri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere mufunge kudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora chako taingorova musenga bere nyangwe kana iri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere mufunge wokudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora kwacho taingorova musenga bere nyangwe kana iri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere mufunge kudhara upenyu hwevamusere ndende kana kuora chako taingorova musenga bere nyangwe kana iri sadza taingorova ngwere were handitenderere nyika yaenda kumawere